Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, jino, jino, uya kuna Jesu, kuna Jesu, jino, kuponeswa, kuponeswa, kuponeswa. Jesu kuponeswa jino akwanisa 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 jino jino kuponeswa Jesu akwanisa jino iwe wadai Jesu arendira jino kuna Jesu ngiye arendira jino Musimbire Musimbire jino huya jino huya huya kuna Jesu wana Musimbire jino Kumborera iwe kumborera kumborera jino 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 huya huya kuna Jesu kumborera jino wana Jesu kuponeswa jino Vamwe zvotokona ma zvinokona Vamwe zvotokona zvinokona shuka pamupidza Yes Vamwe zvinokona zvinokona Gungwa dzuku rambovambukiwa Yes pamara mvura yamwiwa Yes pameri padumbu ramborobha hachokwadi zvokonera pamhenderekedzo Usati vasvika ipapo mwanangu Eka pamara vakasvika pane zvidzimwe zvashadzavata Yes zvatokona Eka Mozis akwira mugomo Yes unodzoka Ya dzimwe shasha zvotokona Yes izvi zvinokona Hazvina basa wamboona zvikuru. Chokwadi. Wambobatwa noruko pamwari. Chokwadi. Wambovona kufamba pasi pegore. Chokwadi. Wazvamana murenje. Yes. Zvokonera here pokupedzisira. Hazvivhunduki mana. Eka. Yakadyiwa. Yes. But wandosvika here. Yes. But line yokupedzisira. Eka. Zvinokona mai. Ya. Zvinokona. Ya. Mukaita zvokutamba magombedzi. Ya. Zvinokona. Zvinokona mai gwedzi. Wamboparidza. Ya. Zvinokona. Eka. Inyanyi ichimonyarai. Eh, zvamama tanga zvakadakazve. Eka.
Mama itanga zakanaka. Acho kwa wewe ane mi. Yes. Zino kona. Kiti zokona. Sure. Kwa kumafundi zokona kona. Yeah. Acho kwa. Yes. Yes. Sure. Kuna erida zokona kona. Acho kwa. Matimaya toka katika uniform zo. Zino kona. Zino kona. Kuna yuti. Yes. Vera kapela zokona. Zino kona. Zino kona. Yes. Zaka kona paya. Eh. Puro apari zakuna yes. Kipa. Yes. Acho kwa. Akati wanga wola so. Wapota. Yes. Wapota. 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 Yes. Asima zuri zashi nijimash. Eka. Hamna morosa bani. Chokwadi. Ma. Chokwadi ni wale mamgari. Hallelujah. Tino fara na. Chokwadi. Nema kenyeri pano. Yes. Vama esichakona. Vama esichakona. Yes. Kandina mate. Yes. Wakume na mkosena niye. Yes. Mama dem. Matanga saka ipa. Yes. Amen. Mumurosa. Yes. Chokwadi. Tuna mata. Yes. Baba mangu bari kudenga. Hei nunyaya. Amen. Yaka umaya tangwa. Amen. Mamwe zoko na kukona. Amen. Tiwurebu rombo. Yes. Zisa kona. Amen. Kipinde nebamwe. Chokwa. Muzita renyu. Rino karadok singa peri. Amen. Amen. Hallelujah. Lekani kumuzeiba fadamu. Amen. Matanga nye yaka uma. Chokwa. Yokuti wa jinji. Ya. Wambo ita sakana. Yes. Waimba wa jinji. Chokwa. Zaka kona. Yes. Wa jinji. Yes. Wa pariza. Yes. Zaka kona. Wajinji, wamba ita witnessi. Yes. Zaka kona. Saka nina wakumu zaima na wamari. Yes. Ne mimu nutaura imi. Zoko na kukone na wakumu. Yes. Apa na uri safe. Yes. Yeah. Kana tika buda. Eka. Pagwara la mari. Yes. Nyaya ya vangeri. Yes. Kana ya kutende kamfundisi. Ya. Haina ina experience papupiti. Yes. Magombe za zino kona. Ya. Wambo mata mabasa makuru wa mari. Ya. Ukandore Shama perere. Yeah. Yeah. Bye. Zino kod. Yeah. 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 Yes. Yeah. Waka famba machipa ijibita. Acho kwani. Why mama shinji say. Waka wanda. Yeah. Waka wanda. Kufamba kwa amu. Yes. Waka buda rinutu. Icho kwani. Kenja msaira. Eh. Yeah. Wachibuda. Buku yoti na watoba waka buda. Yeah. Waka buda na. Waka buda shakada. Acho kwani. Buku yoti wa shinji wamo. Ako. Habana kufata maa. Habana kufata maa. Yeah. Mikachira hilo. Yes. Mambo jisa jireno zishiti. Mambo mate mabasa makuru. Suwa zinokona. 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 Zanga zokona. Limbe suwa. Yes. Yes. Kuna gene. Chazo tokona. Chokwa. Kano kainda kuna gene chapter 19. Ya. Gene chapter 19. Yes. Zona kutuwe nega verse 16. Yo kayo yo. Verse 16. Ima ino peta nyaya. Yes. Ima suka. Yes. Verse ish. Iverenge asva kanonoka ehe varume vakabata ruoko rwake ehe no ruoko rwa mukadzi wake chimubira mbira yes apa apa patamba ushinzi ase vakanonoka ya sasa tokula yes ndiye erotika ya chokwati varume vaviri ba yes vanga kwa brahma amen vachida kuzoparadza kuta yes vakati tingara paradzi yes panfari panfari kuvambuku yes apa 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 pano zanga zokona nokuti vanga vatononoka hore yes amufundisika yes ndinogwadziwa nevhesi ya ini mwari ngandi wanire vonyasha idzi amen amen zokuti zokona vatuma vabate ruoko ai ndinombova noimba vachiti pandinofamba kuti bate chini naiko ruoko vane vachirangarira nyaya ya Lord zvoda kukona odzivaira musodhoma Ino batu maruoko. Asile gaiti tauri ndichiti. Yes. Ruoko wakabata. Yes. Mutuma wakakwene waere. Acho kwani. Wakashai wa simba ere. Anda. Wakuti abudise vanhu. Anda. Asile gaiti tauri ndichiti. Yes. Unogona kutina dhongi. Yes. Ukariti sapamvua. Yes. Asa haugoni kurimanikidza kumwa. Harimu. Wakaramba. Yes. Ichipita wakaramba kubuda mwoyo. Acho kwani. Sodoma ikaramba kubuda mwoyo. Acho kwani. Asi vanhu vakanga vatobuda. Yes. Pane nyari pano zviva kona. Mira itera kuti iverengwe verse. Yes. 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 Indira ma verse. Yeah. Yes. Verenga itange verse 16. Asi vakanonoka. Vakanonoka. Varume vakabata ruoko rwake. Varume vakabata vinake. Varume vakabata ruoko rwake. Yes. Waire vanoti. Yeah. One. Yeah. Saka vatumwa so. Yeah. Vakavya vakabata ruoko so. Baloti se shish. Yes. Hello. Yes. Nokuti wangatononoka. Zvakabona. Yes. Nani chiverenga pazasi. Noruoko rwa mukadzi wake. Vakabata ruoko gomukadzi. Yes. Saka vanga vakabata navakadai. Yes. Vari panhu pamwe se shish. Yes. Ndokuita sei? Verenga buku.
akabata noruoko rwomukadzi wake namaboko avakunda vake vaviri tokubata maboko avakunda vavo vaviri kuti Jehovha akanga anzi nemakeke kuti Jehovha waiva nehashina saka kureva kuti waita zvokuzuzuruza here kuti hende manonoka munoko zvokona saka asi pamusoro paizvozvo pane vakatokona futi ruvoko gwakabatwa haleluya hatiponeswi nezvatakaita chokwadi hatiponeswi nenhorovondo chokwadi kana experience musangano kana kupfana romukonde kana kupindana nastokerera nezvivheti tinoponeswa nokuti Mwari wabata moyo yedu chokwadi mavoko abatwa mati hatina kubatwa hana zvikakonera mumugwagwa kuchira Lord nomukadzi wake vambobuda vatombofamba nano nokuti toenda zvari asi zvakakonera mushi Mwari ngatibetsere mwanangu kana Mwari vakasatigwira vana mai apa zvokona mutumwa wamboita chance chokubatwa ruvoko nemutumwa to be forced out kubuda kusodhoma asi zvakandokona vava pashe makatungamirira madhipatimendi mai asi mukasangwara mukasashamwari zvinokona mirani kuvuzaa zvakaitika cheka ndikuvuzai zvakaitika Loti paakashanduka churu chomunyu mukadzi Loti zvazviri mumaziso ake because wanga kamira chokwadi mhuri yake ichifamba Loti ndokuchevuka mukadzi waLoti ndokuchevuka Loti haana kuchevuka naye chokwadi variko vamwe vanhu vanoti kana mukadzi achevuka murume wachevuka kana mufundisi achevuka cheshi achevuka kana mutungamiriri wedhoka achevuka madzimai wose achevuka but Loti haana kudero ma wakafuvura kunedzimwendodha dzichanona Loti akofuvura so ndinoku back when we have begun this journey we need to continue going kana vamwe vakachevuka let us continue going ichokwadi mufundisi pavhangeri apa shamwari yangu ndinogona kukuchavukira asi chino chakavanzika mwanangu chakaitwa namai vaLoti Loti wakati mukadzi aita shongwe he surpasses the pillar of salt which was his only wife haana kuchavuka nokuti waiziva kuti nyaya inopera abuda zvinoreva kudai ndabuda imwe nyaya mawere nyaya yakabata mama inoti churu chomunyu chinogona kuva mukadzi wako churu chomunyu chinogona kuva murume wako kana basa rako kana basa rako munoona here chivi cha Adam chivi cha Adam churu chomunyu chakaitwa naEva aga waifanira kuti I cannot sin before my God asina mhaka yokuti churu chomunyu wakanga ari mukadzi he decided to sin together with his wife saka ngaende kuudze panapa zvino kunakiita ende hazviitiki kure zvoitira mumuri kuchena navamwe vakadzi vanocherema zvokuti mukadzi zvokona vamwe varume vanorova kusvika pavakadzi chaivo zvokona zvino kana vari iri dzavachidai zvinodini ini ndosaka muimbi uyu muimbi uyu una mashoko anonaka tenzi tino kumbira mutsa kuti tose tichazo mira amuntingoze dzedu neku pakaipa hatimiri namatitles tinomira personali pamberi pomuchinji tozvimirira toga hatimiri namazita makuru apa vagwedene mukamira nezita guru mutare zvinokona zvinoreva kudai zvinoreva kuti hatifani kuvimba nemunhu ikovhesi kaiko inoti hei une nhamo uyo unovimba nomunhu munhu unorebwa ka mukadzi wako munhu unorebwa murume wako munhu unorebwa ndierida wako munhu unorebwa muvonizi wako ukavimba navo
zvakona chiwo chakabudisa Lot yes chakaita kuti agone kuramba achifamba muda Lot unoti achimudziwa komandi Hallelujah. Kunzi tarisai kumakome so hale. Yes. Standard was to the mountain. Ichoko. Wakanga usingafanira kutarisa pamukadzi. Ichoko. Waisafanira kutarisa pavakunda vake. Ichoko. Waisafanira kutarisa pane zvakamutenderedza. Ichoko. Zvakatenderedza zviripo. Yes. Noti wakaramba akatarisa kumakome. Yes. Mukadzi adudutsa. Yes. Noti wakatarisa kumakome. Kutenda kwasatani hopu. Unavuisa zviripedo nesu. Kuti zvitikonese zvatakavarira. Unavuisa zvakati garisa kuti zvitikonese zvatakavarira. Mukadzi waLot. It was a valuable reason. Yokuti Loti arege kuenda mberi. Asi zvakadaro. Loti unoti meso kumakomo. Mose kumakomo. Meso kumakomo. Wakapfuura Loti. Achipfuura shongwe yemunyu. This was the bone of his bone. Dia mungu wavanhu. Vakafura. Vatuma vakarya muSodomu. Kabeja Lot. Yeah. Achiti vana vangu mhandara. Yes. Vasina kumbosipwa nemurume. Yes. He was accompanied by the wife. Yeah. But yes, zvino yavashongo. Yes. Lot unoti tikachebuka zvinokona. Yeah. Mai zvinokona. Yes. Zvinokona toone mwevhesi. Yeah. Inoti. Vezereda. Yeah. Inoti. Rangarirai. Yeah. Mukadzi waLoti. WaLoti. Chaudzaita kuma. Chaudzungira mahuma dzine mahuma tatu. Remember Loti swai. Mahuma tatu. Kuri vakuti apa pane nyaya. Unoziva chi muchingare gomo mune nyaya. Nyaya takira muchingare gomo. Yes. Because kata mujinga manje. Ichibva mumujinga tokwira. Yes. Yes. Yes, zvino manje. Kuda vanokwira. Hakuchadi vanoka. Vamwe vasire mupata wesaruni. Yes. Vamwe vapera mujinga regomo. Yes. Asi vano vamwariso. Chokwadi. Yes. Vanokwira. Mamirira akaita zvinhu munyika mufundisi. Vamwe sokona. Ashwa. Iyenyei. Eka. Tatanga. Yes. Inotwa nemwe nyaya pasoari. Chokwadi. Shoko raitenda kumakomo. Yes. Iye ndakuna kumakomo kure neSodoma. Ya. Unoona here vari kuvamwe vanhu. Yes. Vasingaida kuvasingadikira kure rechivi. Ya. Vanona kugara vari pedo nacho. Eka. Kuti kana vochida kungotipedikiti pakupinda. Ya. Zvikanzi haiwa ndini kumakomo. Ya. Ndidirire ndine pasoari. Pasoari pedo. Yes. Ndokwakainda. Asi. Saka uchizoona vana vachikara vake. Wana zeta upongwina baba. Yes. Wana bari pedo nezo nezo doma. Bari ngati betere. Yes. Tigone kuyambuka tose. Zvokwadi. Zvogona kukona. Zvokona. Ukagara pedo nechibi. Zvokona. Imwe ndima ndaiverenga. Ya. Inoti. Yes. Imwe ndima inoti. Mada mira ndipotaure papo. Yes. Inoti. Usamira panzira. Yes. Zevanhu vanorangana. Zvakaipa. Hapana kuti unoita zvakaipa kungomira panzira. Halo kuti regandi nomwafanda ndiri mubhawa ndine mahure ndichapa drafti ndiri mubhawa varinoda mira kubakwako varinoda mira kubakwako pedo neSodoma neGomora izoari ende mwari wakazviona akati usagara nevadadi tiza uine kure navo mwari ngatibetsere taura Ipapo mfundisa. Ya. Pazoari. Mhm. Munhu uya raiva girlfriend. Ya. Makarambani. Ya. Hamuchataurirani. Ya. Asi nhamba dzirimo. Ya. Zoari ichimo. Ya. Sure. Nema seven ads. Ya. Sure. Vatovana makore maviri. Ya. Zvinokona mudhara. Zvinokona. Ya. Zvinokona. Ya. Zvinokona. Kanzi haiwa hwangu wa friendship. Wangu wa friendship. Tisa indakure neSodoma. Uende kumakomo. Pedo pazoari. Mwari ngati betsere. Tigone kuvabuka tose. That's why mamutanga kupopota panapa. Muchiti aiwa. Vamwe zvokona. Regai ndikuvudze church. Hazvikoni bheji. Katika kwira tose. Iwai bamu. Hazvikoneri kure. Kurasha mombe zuva ravira. Chokwadi. Hazvikoneri kure church. Chokwadi. Zvinokonera pamhenderekedzo. Pamhenderekedzo. Iwai mipato yakanga yadarikwa. Yes.
kwendo kwakanga kwafamba zvivi zvaiva musotoma vazvikunda zvose zvokonera mumbava vatovona mhiri kuti totosvika pamhiri apo pamhiri perwizi pane pfungwa doko yandoda kunokora vambobata ruoko vabuda musotoma pane chinhu chavakasiya kuzotoma moyo ukadzidza chero zvakanaka vana vaisraeri vabuda muijipita bhuku inoti mwari haana kuita dambudziko rekubudisa vana vaisraeri muijipita asi wakaita dambudziko rokubudisa ijipita mumwoyo yavoapawabatawabata yakaima yomwoyo imwe ndima inomboti indirewavhesi inoti chengeta moyo wako kupfuura zvinhu zvose nemhaka yekuti mukati mao mune zvitubu zvoupenyu imwe yoti haiwa moyo wakaipa chose kupfuura zvinhu zvose ndiani ungauziva ndoda chishona chinoti wakamora uko kuno desperately wicked now what is the primary function of the heart to pump blood to all parts of the body now what is being pumped now by a rotten heart it's a rotten blood to your hands whatever you are touching rotten rotten blood on your feet wherever you are going rotten blood upstairs kuburuzi zvose zvaunofunga zvinoero rakavata rinongorota zvakamora sanza rita chidzingirigwa nemazinu ndikapesera ndobhururuka chihwai vabatwa mavoko zvinovoinda vatumwa havana kuziva chinhu ichi kuti vakabata mavoko asi moyo yasiwa musotoma kune vanhu vari muchechi vakabatwa mavoko vachibuda but moyo yakasara kunyika uniform ndoyechechi but nziyo dzinoterekwa ndedzenyika mapfekero ndeyekuchechi but zvinobikwa kumba ndezvenyika zvinogona kugara muchechi kwamakore mazhinji unogobata zvigaro zvikuru asi moyo wakadambudziko guru riripa mufundisi dambudziko rine munhu wazvuzuru zvokwadi ukatava nemunhu wazvuzurudzwika wakarovedza 3 weeks effort akashaiwa pokubuda napo akazvuzurudzwa kubuda mufantom ndangariro dziri pashe egai ndikuudzai mhai makatoita lak makawanigwa nyasha pakati pevapenyu mukazvuzurudzwa mhai kubva kwamai vaimi mukazvuzurudzwa mhai kubva pakufunga kwenyu imi baba ndangariro dzenyu mukazvuzurudzwa asi mutori arita asi kana mukaramba muchirangarira kwamakabviswa zvinokona madam ini ndiri wemavhesi verengai First John ndoda kuti uverenge mwanangu First John chapter 3 ine nyaya vanhu totozviziva regai ndikuudzei tozviziva chiri unozviziva kuti haiwa ina handidi kuita handidiyes vamwe vachavambuka asi nandeva handivambuki because mhaka inokupomera moyo unokupa mhaka ndoda kuti uverenge vhesi 19 First John chapter 3 vhesi 19 iverenge ndozvatichaziva ndozvatoziva nazvo zvokwadi maiwere saka kureva kuti tinotoziva kuti tiri vezvokwadi uye tinoziva kuti hatisi vezvokwadi kana tose takadai chechi totoziva kuti toenda kudenga tozviziva uye totoziva kuti kudenga tindi kana mwari akatsembura gore izvozvi tiri vatatu kudai totoziva iye totoziva nekuti kana kavuya inatiienda mberi chinohisa pakuziva hauzivi uri mberi kwepupit kuti kudenga ndoini this is not a sign yokuti kudenga tinodini tinoindi but wakagara uri woga moyo uyu unobva wangu
unondipupurira zvokwadi kuti ndiri munhu waMwari kana kuti handisi nasi ipo setime yowinyu mai ipo nyararaizvishoma baba nyararaizvishoma vafundisi makaterera mugere muofisi yeconference mugere muofisi yenyunye vari kujisi just take a moment of silence kumbozvisecha varipi vamwe vaparidzi vokwedu tatimbozvisechai kumbosiya kukura kwamazita moyo when you patchen you what about them yes mwanangu yakaitika paya wave nomukadzi baita mubata achita pombwe ipo pamene jesu ndongovhudza mvunzo kumwe zvikanzi usida chivi ngatore bwero kutanga atake pakaita silent half an hour silent sekatwa kudenga nemhaka yekuti umunu umongonzira moyo akamena kuti apandikambaandikwaniseka moyo unokupa mhaka moyo unogona kukuchenura wanga usina kuipedza bandiwe newaverenga vetwenzi panapa tigosimbisa moyo yedusigosimbisa moyo pamberi pake famba nokuti kana moyo yedu ichitipa mhaka mwari mukuru kumo yedu unoziva zvose aleluya saka mwari unoziva zvo uye iwe unotoziva zviri moyo wako ndo zvimwe zvinoratidza kuti tinoziva moyo yedu hakuna kunoindwa kana vana vachakasungigwa migomboti muchiuchokwadi zvinoreva kuti zvotokona hakuna kunoindwa kana madivisi acharibwa pakati pedu zvinoreva kuti zvatokona hakuna kunoindwa kana muroi muchipakati pedu zvatokona izvihakuna kunoindwa kana zvegumi nezvipo zvitaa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 
Karere na Jehu. Shikanzi koko wako kupi. Kana mae wako wachida bubu. Yes. Arimaona. Ya. Kuri makuti. Wano tozi. Toto ziziva. Ya. Kutumulo ikiriko. Ya. Toto ziziva. Ya. Kutitino venga loku venga. Ya. Yes. Toto ziziva zose. Ya. Apa. Ya. Ati sotu soma buka. Zoto kona. Apa. Zokona. Zokona. Yes. Zokona. No. Uka zidza shoko ra mwari. Ya. Ruti vazhinji pavakabuda muEgypt. Ya. Buku roti vai vazhinji. Ya. Kuru. Buku yoti. Pabai jamana, right on Ungana Ramu. Yes, Zino Gona is a Ziparotosha Babati. Yeah, Zitara Gurgoto Buda Panamu Babati. Yeah, Asa is a guarantee. Yeah, Benduno Nobera. Zino Gona Panoto Dama Paris. Yeah, it's a guarantee. It's a guarantee. You know, Inda. I respect the Sunsu Bosenu. Uno respect Amoya Kachel, Manangu, Madam. Yes, Yata or Manai, Yagoma. I will. It is a nda nasi da zoshiwona munoziva zvakaita vaya vakatumba na Jesu kuti vandoparidza vhangeri vakati wodzoka vakauya kuzobudza Jesu kuti mweheshina tango tichikanamata yototisa taitsika nyuka taita achiruma hakuna tatiri madimoni tachidzinga nemadimoni tachidzinga munoziva zvezvo zvakaita wakati ichi chino achifani kukufadzai. Zafarira chino chakaipa. Farai. Kana mazita eyu. Akanyogwa mukoko. Akanyogwa kudenga. Kurira kuti unogona kuita zvishamiso. Zita risiko. Unogona kutungamirira church. Zita richipo. Unogona kuti my shepherds. Yes, uchifara. Ha, my shepherds vari pano, mufundisi vari pano. Havana kufamba boga. Vana my shepherds. Yes, zuro mufundisi. Yes. Zvikai Samson. Yeah. Sapa mazuva ekare wakati regai ndimuke ndibwe navaFiristia. Buku yoti basi hana kuziva kuti Mwari wakanga abva kwauri. Saka unogona kuita zvishamiso zvakakuru musange. Mwari akabva kwauri kare. Yes. Mira mira. We zvakasiyana. Kusapota basa raMwari. Nokuponeswa. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Yes. Yeah, sure. Ndola kutaura nevanhu. Vanotora nguva yavo yeupenyu hwose. Supporting the mission. Amen. Afikana moyo yenyu ichikupai mhaka. Zvinokona. Zvokona. Zvakadero. Zvinokona. Zvua. Mafundunyura nyaya. Zuva riya Maria na Mary. Yes. Vaka Jesu aenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo Maria na Mary. Yes. Umwe unotanga kumira mira. Achibikira Jesu zvokudya. Umwe unondogara pamakumba aJesu. Yes. Wakanga
vagere pamakumba a Jesu haana kutora haana kuva nehanya yokuti uche hei uya wakanga achimira kubika mapetisi nemachangisi unoti ko imi Jesu hamuna hanya here kana chireka kuti pese uya chireka kuika Jesu akapindura kanti iwe uri kubatira zvinhu zvinoparara asi uyu washara chinhu chisingadini chisingadini you can be busy for Jesus but not busy with Jesus unogona kushandira Jesu asi usina Jesu wacho unogona kuparidza zvaJesu Jesu wacho usina ndosapa Jesu akati vachauya kwandiri vachiti tikaita mabasa makuru Jesu agodi sheshe inanzi kuzivirika pamaisha ndiri ndo nyanya wafundira imwe ndaida kupai vhesi vakomana mboko vhudzira nzi mwenyaya ini chida kuverenga vhesi ineo ma vhesi asi wa vhudzira mwenyaya iya yo muonde Jesu amuona so wakasibira rukoko akati ndondodla wangane jaraka pane zvibereko pakashika kana chibereko chimwe tarira muti kushibira ndozvatiri tarira makristu akagara mucheche tarira makristu akabata mabhaibheri akamba tarira makristu kuimba akashibira kogako zvibereko hazvino apa tivambuki tose hatimambuki tose chimwe yauverenge ndimba ndikupei ndimba muverenge vakomana 1 Corinthians chapter 10 ndoda kuti muverenge verse 1 Muzire nayo kusvika 5. Verse 1. Kusvika 5. Kusvika 5. Yes. Nokuti handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore. Wewe. Pakaipa. Madzibaba edu pakaipa. Ose akapinda na pasi pegore. Akapinda na pasi pegore. Yes. Hello? Yes. Pati ndivo sere vakavambuka. Ndivo sere vakainda. Che waipasasi. Verenga. Uye kuti vose vakayambuka gungwa dzuku. Mapa wewe. Ndivakanga vasingaindi. Vaiziva kuti satina kukwana. Kagungwa dzuku vose vakavambuka. Kemi meeting. Tose tinoida. Kumazunde. Tose. Tose. Tinoida ririko kwachivi 22 to 23 December tose tichainda yes wose vakavambuka gumba dzuku vachainda asi vanovambuka so vashoma yes vana Joshua chomwe navatubuka variko vazhinji vafira murenje hei verenga pani iwewa wagumira muzhira zvikanzipazasapa Vose vakabhabhatidzwa muMozisi kuri vakuti gore nomugungwa kuri vakuti kubhabhatidzwa is not a sign for you to go to heaven unogona kubhabhatidzwa une zvivi hungunyikwa hungoti mumburu dida nomvudzi hungodida mumvura nezvivi zvako pano musiyano manangu pane kubhabhatidzwa pane kudida dambudziko riripo mvundi unenge ari mumvura munhu wenyama amapa wae but denga man parinoita orientation richiburusa mweya mutsvene rinenge rabona self yapiwa nemunhu azviisa nokuzvikanya pamberi pomuchinjiko mweya mutsvene waburukira pamusoro pomunhu dambudziko chechi yazara nevanhu vakadhidha asiregai ndikuivadikani apapo toita zvinokona pane panondichiisa zvishomanene zvokwadi panonzi pavakabuda muijipita vakabuda navatumwa ukazoenda pamupata wekibhiruti atava pakachemegwa zviudha paya vakatanga kudungudza guyo gokuchema vatobva kuyaroti navaisraeri vakavadavira kuna vanhu vari mukereke vanoti ata tichizviona vane mentality yepakibhiruti atava vanotitanga tichizviona pavakatanga kuchema nokuenyama vakati pano hapana zvokudya zvikwemana iyi bedzi kune yuti yakadero muchechi inoti hamuna vakomana muchechi hamuna vasikana hamuna zvikwewa maholier than now exactly svika hapana kuzvikwemana hakuna mocking yakadarika iyo kuudza mwari chinhu ichi kuti hapana zvokudya pano zvikwemana uye kureva kuti mai yacho yaitovapoka because bhaibheri rangu rinoti hapana zvokudya chose pano asi mana yanga iripo
Handibona. Exactly example yaopa. Vanoti hapana vasikana pano. Ivo vakangozara. Ino kachapana nemakomana. Ukatoverenga verse 3. Yototi vose ya nevakaperera murenje. Vakadla zvokudla zvimwe zvomwe. Hallelujah. Ukadzidza shoko rechiHebheru rinoti mana rinoreva kuti zvinoreva kuti what is this saka zvairireva vana vaIsraeri vairireva kuti muri kuti tirichi hapana chokudya what is this kuzvekwe what is this iri pano exactly iwo zvakanga zvopangwa vaita irya garlic rikis namwiwa nehanyanisi ukatarisa pane vakaita nutrition hapana chokudya ipapo it's just but spice hallelujah regai ndikudzei maherita ya regai ndikudzei vatengesi vemabhuku nyaya haipereri pakuziva maquotation nokukota maparagraph nekureva pamakoma izvo igariki nerikisi zvamakarya but panapa manje pava kuda kudziwa chingwa choupenyu zvamakaverenga nezvamakarya ngazvichipinda mukuraramwa tisagumira kusiva spirit of prophecy asi tisingairarami ndoda kuti uverenge hauna kupedza Vose vakamwa vose vakamwa zvokumwa zvimwe sezvo zvataita tose takaterera tose toiwa asi vashoma vachavabuka nayo vashoma vachavabuswa nemashoko awa vachati what is this mana hapana chose hamene chinoda vana chino chatoda mwari ngati betsere katomwa tomwa tose katodya todya tose muchechimwe vaparidzi vamwe maridzo dzimwe asi vamwe vachaponeswa haleluya vamwe vachasara pane nyaya inoti chokwadi mwana if miracle were enough kuti dziponese vanhu hakuna munhu waifanira kuperera murenje munorangarira here tichangobuda mugungwa dzvuku tichangoti kwedza kwedza ndobva takasvika pagungwa dzvuku gungwa dzvuku rakatsamwa Moses ndokuapa anzina mwari chii chiri kurova kubva mabhiza achiridza mahwanda ngoro dzemaijipita dzichifamba ukadzidza bhuku zvakanaka vadzidzi veshoko ramwari vanoti maijipita dzakanga dziri mhare mabhizamasiriya dzakanga dziri mhare kugadzira ngoro saka vakahwa ngoro dzamabhiza vakahwa mabhiza vakaziva kuti kana farao atsamwa akatevera nemabhiza ati pabudi vakauya simba rafarao vakauya simba ramwari bhaibheri roti varume navakadzi vakatanga kuchema vamwe vakati zvotokonera pano vakati kuna mozisi aikubvisira ijipita kana waiziva kuti vakunoperera pakava varanda mapopota zvakwana asi ndokuudzai chechi vamwe zvichakona zvino bheji ine handi hazvikoni bheji hanonewe ine zvikohamena imi munoterera hazvikoni kutosika kwava kumabharaima kwetinoti kana chiredzo choranga kubata vanoziva kuredzwa kuti tokanda kumabharaima kumakanda wena munototi kuinda nhevuhovhu zoremegwa nemanda kodadzinotona pachechi yamwari toda nhete dzinoti haiwa kandakambominamisa sure bheji ndava nhete yaka zvozi ndoda kuvambuka nevamwe if you are such a one sumudza ruboko kwako ugere pauri papo ndoda kundinamata zvose pakasumudza maboko munobheja pamberi pamwari kuti mwari muchitibetsera duru ramweya tigone kuvambuka nevamwe baba vangu vari kudenga maita henyu nemhaka yevarume nevakadzi vataura shoko rinotyisa kuti haiva vamwe vachakona ina ndi ndoda kuvambuka nevamwe havai vasumudza maboko havadi vanoda kuvambuka nevamwe vaurei urombo dirai mweya muchene vagone kurizista vamwe vachishanduka zviru zvomunyu vavapfuure vakatarira mberi kuvaoo zvose zvapera shewangu nyorai mazita edu tose mumabhuku okudenga muzita renyu rinogara nokusingaperi amen kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo
siya pera o Kuchibaka na kawese mano munga nizwa po Masitano na izwa njiri po Masitano na izwa Sanganya kumushako Masitano na izwa njiripo Masitano na izwa Masitano na izwa Masitano na izwa Ano na izwa kudenga njiripo Masitano na izwa njiripo Masitano na izwa njiripo